It's young swell, Mr. Shine. Okay, yeah, okay. What is it, come my gents? I'm in a mukush filase. Plus muriseko mnakanzare redambo kusponsor iki. Kundisponsor ndipe mari yacho mfa. Aiwa ndini. Aiwa kana mfana kana uchitoni sponsor uchitoni pa mari yacho ka. Unofana undipa ndonodya ndega because ina ndutodya newe. Aiwa plus neka good news. Good news yechiko ipapa inobva apa. Mjara gondo akakita. Mfana izvo zvofadzere izvo ndati uda undisponsor chikafu wokutora zvana mudhara gondo todya vanhu here. Ndiri muroho here mfaniwo. Ndine plans yekuti tosvika chema ndodapiwa sadza. Wokuti tochema topiwa sadza makambozviitera apfa nemi? Takambozviita pakilimbrana. But mfana une point ngatibaye ngatimbozama but mfana ukaona zvakatirambira kaiwa. Pamusoro program yedu mamiriro yaita ndeyekuti tamirira bhodhi yedu kuti chinge chisvika anytime from now. Saka vamuri kunzwa ava vari kuita zvengoma, vari kuridza, vari kutiimbira ndeve Methodist. Handi munoziva kuti mukuru vaipinda Methodist ndokwavakakurira vachiri mwana, kubva ndo pavaitotangira inonzi pavakatangira vachibata nevanhu Methodist. Saka takamirira urongwa humwe huchauya. Ngatimbomirirai madzimai edu vari kuita zveketering vambofanopa vanhu handi munongoziva kuti ukama ugasva. Saka ngatimbomirirai takadaro. Papa. Tipo era? Tipo. Tipo ngapa kutorera kangoma. Yeah. Nasi unodya sadza. Makudu. Nasi tine morari. Tokuchema ke. Nengochema tovatera kuwa sadza. Zvinezi. Plus technique ndirori tofana ita action tipiwe sadza. What tofana unyasochema ndoti wane sadza? Yeah. Wakambozviita here mfana iwo? Wakazvita kupi mfana iwo? Takatombozvita kwa maigondo. Kwamaigondo takambozvita pamusha. Ngatimbozama. Saka ngatiita. Maiwe. Zvorwadza izvo mwana izvo. Zvorwadza izvi nhai. Ivhu rakudini ko nhai vanhu vamasvingo. Toita seiko vanhu vamasvingo. Zvorwadza mani uyu. Munhu unakadzidza naye mani uyu. Rangane 60 years muombe kwauri kana. Zvorwadza mani. Ndakwafuridza ngoma kana yangu. Zvorwadza izvi. Kana uyu ndafa ke uyu hana kana basa uyu. Kuti mudharo uyu. Zvorwadza izvi. But king boys rizira kubayize here. Zvogwadza izvo mana. Naimi hapana wane vhatire ane mvura wo mana. Asi mwana uyu abvira kare achichema uyu. Dai tamupa chiri chikafu kwete mvura. Sure. Naiwe mukomana uya utore chikafu kwete mvura. Uya ungodya chikafu first. Itondipiwo chikafu. Ngochema Ore ndochema rega nchema. Unotopiwa chikafu atosvika mimanje. Aiwa, intoda unyasochema netariro kuitira kuti pamondipa chikafu ndonyasokudya ndakaguta monyasondipa zimugomo rechikafu. Aiwa izvi zvinorwadza izvi. Mukomana uyu chingamupa chikafu. Aiwa tozomupa kana apedza kuchema. Ndatopedza kuchema. Musandityire. Ndapukuta musodzi. Ndatopedza saka chikafu changu chaitera. Aizvi. Ko zviri kufamba seiko panapa? Menopana kunyepedzera kuchema ndaba uchitaura papa king. Mukunyepedzera kuchema chii? Mofunga ndachemera mahari here? Mamuchadondipa sadza rangu. Nei prince mune sadza nei? Boys, back to the plan, pano. Back to the grind, back to my story. Life is safe. I'm going my prayer after prayer, hoping to have a better life. But it's in the shadows of Kurema.